paka magadwa Hatcliff kune amai vakafungidzira kana kuti vakapomera musikana kuti arikudana nemurume wavo ndobva vatsvaga nhamba vachibva vadziwana vatsvaga nhamba vadziwana ndokutaka kusendera mameseji musikana kuti svika pano unowanika seiko pane zvondoda kutaura newe famba wakadai izvo musikana ndokufamba achiteera mameseji sizvaitaura nemumwe munhukadzi ndobva asvika vanzi wasvika panda kuudza zvikanzi ndasvika zvikanzi wakapfeka zverudzi ndikuone zvakanapfeka zvakati vachibva wasvika but pakasvika mukadzi uyu anozviti iye anotorirwa murume nemukadzi uyu haanda kusvika ari one wakachiwemba communication chala chambe zvadaro mhuri yeZimbabwe musikana yasvika zvikanzi right ndomabasa auri kuita kama ndokutaka kurova musikana uyu ndokutaka kumubvisa zvipfeko ndachimudira mhiripiri yerudzi rwechile vachimudira kudaro vamubvisa hembe ndokutaka kumufambisa akashama achiswereredzwa nevana vakazoita mumwe munhu akavaudza akati zvavakuita izvi iyi mhosva iyi amai vemwanasikana vakatozoudzwa vari kwavari kuti ndo zviri kuitika kumwana uyu mwana wenyu zviri kuitika izvi so pandapedzera iko zvinozvi ndapedzera nyaya enda kumapurisa vanhu vaenda kumapurisa pari zvino zvichazokuudzai kuti yapapi vakatonga vachinzi kudii pose paifambiswa musikana uyu akashama asina kupfeka anga asingatenderi kukukwenya nokuti angadirwa zvinovava achinzi aiwa iwewo handiri unoda varume yes ndikati kupe murume chaiye Zimbabwe ndo matongero acho iri vanga vane V11 humbowo here ukuthi musikana uyu ari kudanana nemurume wavo ndo panonetsa kungoti kungosangana nemusikana ipachakairamba but ivo vakati aiwa unodanana nemurume wangu so kana nyaya iri kumapurisa ndo parichanzonzwisa kuti mapirisa vanotsvaga zvese because ava vanhu vakaita zvinhu zvavagara vaine mhosva kunyangwe mwanasikana uyu aidanana nemurume wavo asi ivo vakatonga kavasi vatongi munyika ino vatongi munyika ino tinovaziva saka vaudzwa kuti kukaitika mhosva munoripoti kwakati muchaenda kukoti yakadai so ivo pachavo haisi koti havasi magistrate kunyangwe vakaita magistrate havatongere kumba nai Zimbabwe ndizvo here zvinoitwa waziva kakuti murume wako pane musikana waari kudanana naye ndizvo here zvinoitwa unge zvakaitwa naamai vekuHatcliff izvo 0713938538 kanyemba hamuna kuzotipaka mukana wekuti tikomente nyaya yakataurwa kana baba Isabel iya yemudzimai akafa achibva asiya katsamba kuvakuru venharaunda yairatidza kakuti vana vanga vari pamba kuti vana vemudzimai uyu nemurume wake vanga vasiri vana vemurume asi vevamwe varume right regai tizoti baba Isabel vaiti turudwe mupaka komenti yenyu tanga tichikumbira kanhamba dzemubatsiri wokumberengwa uyo anopedza masports chokwadi munhu kufamba achibvira kanyemba nabhozo icho chekumberengwa vanhu ngavadzidze kuzvishandira kwete kuda kutsvaga mari nokuromba honai manje vave kutsva vachifamba ita kuzvinamira zvechimuti keovinizwawo pachingomafamba kuguruve anzi bharabhara kubakasa nobet chabeta love more mimu Denford Chari advance dewe Queen Esakanengoni mainosa patience matomati ndinonzi mai Craig pachaoma kunoko kuchinoi kuriseko kuchinoi nhasi regai kati gamuchire mu studio Mablaten marketing manager kubva